nevanobirwa ngavauye vanofanana mari zvikwereti izvo zvipane mwari panze apa akurohwa nemunhu akatora mari munhu acho akuramba kuya asvike munhu wacho vese vasvika okay akatora mari ndiasvika ari panapa saka muchakurukura naye handiti ibe mandisanangura kuti kana uchinge uchirohwa nemunhu wakatorera mari ukasadzosera mari unoramba uchirohwa here kusvika wafa zvinoita wakanonoka upenyu ungona kuuzika but hatitarisire kuti ndinopedza upenyu hwomunhu ndokuti munhu anenge aita zvinhu zvakaipa mushedze yawe zvaiyo kutora mari yacho tibva tatombomusunungura bhozi mari yacho atoya naye izvezvi unozotora mari yake munomudai muno sekuti tiri papanyaya dzekuturwa kwemari kune vanhu vakawanda vari kudiaspora vanotumira mari dzekuti nditiro chakati mari dzavo dzobva dzadyiwa vamwe vacho vari kutibvunza zvakare kuti sekuru vanogona here kuita izvi uye inini handisi muzimbabwe asi sekuru vangagona here kundiitira basa irori hapana dambudziko akungosenda zita rake nesinema yake nemutupo wake otumira mari dare bozi inonzi African remote yatinoita tinoshanda munhu ari kunze ari kuamerica ari kupi ameno tinobatsira mawhatsapp nhamba dzefoni munadzo nhamba dzewhatsapp anofona pawhatsapp kutaura navakomana kazhinji chaanofanira kuita ndechekuti ininde personal number yangu mafoni akufona anofona kumana whatsapp kana aona zvakuti afona nguva yakareba asikwanisa kupindurwa handiti anofanira kuudza mukomana sekuti ndautaura nasekuru direct wotaura nene pafoni tobatsirana saka munhu ipapo vharana apa maita zvinhu zvenyu African remote munhu angatange kuexpecta maresults after mazuva mangani zvazvaita izvozvo sofa handiti aripo auya ndiye achataura kamwe wacho munhu wacho waakatorama ngabvise bhutsu musukuru handiti ataura munhu wacho akaita naye mari akuramba kuya pano akamukwereta mari munhu iye asi munhu achakuramba kuya papi akuramba kuya pano saka iye ndiye achakuudzai kuti zvane mazuva mangani zvichimunetsa handiti alright sekuru hanzi mune dambudziko raminari nasekuru pana chichiri kuitika ndane 5 days ndichiti ma6 kana ndichibika ndiri mukitchen ndinongonzwa sendarohwa mbama meso saka ndozviri kundinetsa saka chaicha kuti muzoziva imimi kuti dambudziko iri riri kubva nekuna sekuru chii inini ndakarota munhu akandikweretesa mari achinditi kana uchida kuti zvinhu zvikuitira zvakanaka umire kurohwa kwauri kuita uya undipe mari yangu ndakamuka zveshuwa ndiva ndatsvaga munhu akandikweretesa zvakare mari ndanga ndisina mari ndobva ndaenda ndasvika kure ndakazokuti kuna mai vaya ndine urombo nekunonoka kuuya nemari yenyu kwandakaita ndanga ndati ndiye ndidzosere mari yandakadini yandakatora zvikanzi namai vaya ini hazvigoni kuti muchindipa chinyi mari makati kare hamukwanisi kundipa mari nokuti hamuna nhasi mazoiwanepi ndobva ndakatsanangudzira dambudziko rangu ndiri kusangana nezvinoti zvikanzi ini handigoni kukubatsira yamai mwana inini tombomira takadaro ndakadzokera kumba zvakanodzokorodza zvinhu zvive pakare mpakana ndakamukira futi nezuro kumba kwamai vaye ndobva ndanotaura navo ndopavakazobvuma kusvika nini pano kuti ndibatsirike kuna sekuru nezuro asi hatina chatakanyatsoti ndakabatsirika nacho nekuti amai ava mari yava ndisati ndavadzosera saka zvinhu azati zvamira zvichirongonedza chiri kumba imi pamaitadza kubhadhara ringave riri dambudziko rei toshaya ndakanga ndisina mari ndakanga ndisina asi maimudza shamwari renyu kuti handina asi nofunga iona sokuti ndiri kunyeba handisida kumupa chinyi mari yake kusvika nofunga akazofungawo zvaakandifungira zvazosvikawo kuti ndive nedambudziko randinaro nhasi zvino vanhu mati makakwereta mari kuti mubhadhare chikwereti ichi koiye futi makanonoka uya futi kuna sekuru ndinenge ndakutongokumbirawo ndinoona kuti ndingaite sei ndikasike kuwana mari yemuridzi
handiti saka sekuru muzukuru auya 218 right munhu wake izveso ari kuita zvaanoda munhu wake ava kutomboenda kupolisi kunoripota vachiti zvoni munhu akuramba kutambira mari yake izvo tavafonera mari chavaya naye 200 no muzukuru basa rere tapedza chuya iwewe upuwe mari yako asi kuda kuti ngambomira ngamborunga sekuri mbomita zvamunoda naye asi tava here panza izvanzi ari mukombe ari kuya zvake mumwana kumirira handiti but sekuri chinangwa chenyu hachisi chekuti munhu afidze handiti zviri kuitika zvakaitika uyo ari kutaura kuti nini pa$200 andikavapa ngaise 400 notanzi akazobhadhirawo mari kuno kudare $80 akabhadhira $100 kudare saka iye ari kuda akuda iri $400 uya uya ne200 saka ati vauye vagare pasi zvizhinji rezimbabwe vaone kuti mabasa asekuru votaudzana vowirirana ndovasunungura vote zvinhu zvavo zvoita zvakanaka zvinakana dambudziko but imimi sasekuru muri kunzwa kamuzukuru ataura kuti even yaatoya naye atokwereta munopaona setirambonzwa pfungwa zvenyu sasekuru vari kuyananisa vazukuru vavo kuti aoraita zvidzwa zvazvinoita munhu paanenge akatora mari akachipa munhu anenge achitaura kuti akubatsira asi nyonya kubatsirwawo kachifungawo kuti unofanira kudzorera munhu mari yake because anenge akakubatsira saka uyu ndichamuregerera because haasi mbavha dai anga ari mbavha ndichamuregerera uyu akauya ndichangomuudza kuti ano muzukuru mari wakabhadhira $100 ye ndakuchikupa ya $300 ndida kuchibvisa zvangu 100 kuti aone kusunungurwawo uyu asi dai ngiri mbavha aiva aipinda bhizi aipinda rekaitinzwe kuna hanzi manzwa mashoko asekuru hanzi mahamusi mbavha asi dai muri mbavha hamaisununguru saka mungati chii kuna sekuru mashoko enyu kuna sekuru vataura kuti aiwa ndazvipira inini kuti no uyu ari kuramba kuti aiwa munhu ngaamboramba achiitwa zvamuri kuitwa ndimuri kuzviziva zvamuri kuitwa ndinotongotendawo kuna sekuru nemwoyo wavo werudo kundibatsirawo pavari kuda kuita ne$100 yavari kuda kudzosera munhu since yanga kuda iri 400 inini naye tatatadza kutaudzana kuti tiwirirane zvazosvika kuti tidzoke pano pamwe dai ndakangomupa mari yake akatongotambira ndisina mbosvika pano but chaita kuti tisvike pano ndechekuti uyu mumwe wangu haachabvuma kunzwisisa iye akurwadziwa nemari yake akabvisa kudare uyezve yaakandipa nguva yatakatarirana yadarika saka iye akuti akuda mainterest pamari yake yandakatora ushamwari wenyu wakamira sei kungosivanawo mukungogarisanawo nekushamutidzanawo mabasa imomo saka regai tinzwe kana achinga sekuru manzwa muzukuru abvumawo kuti aiwa ndinotenda nezvamuri sei zvamuri kutaura ndizvozvo handiti ndichamira kuti asvike auye kana vauyavo ndovayananisa vowirirana apa kungoratidza chete kuti kuna vanhu zvakaiva vanoramba kubhadhara zvikwereti vaivaya kana kuti munhu atengeswa stand up waimba mari ngavauye tigadzire mabasa ndiwaya mukuona vemastenzi vakawanda senge vari kudiaspora inini kana foni yangu kubva pandakauya paya muchitaura vari kungobvunza kuti zvinoite zvinondikusha kuti ndovati chii aiwa kana anoda akanouya yasingadewa kana chinoita nawo yekushandirana inyaya yekubhiriva iwe ukanzwa mwoyo wako uchiramba usazvimanikidze pamudzima yakunoona kuti inenge singade kuti ubate zvakadaro ida zviri kuda mudzimu yako zvisingade mudzimu yako siyana nazvo ukawa nedhauti anonoranda murume wake aparamba akasina dhauti tamubatsira apa tinanga kuti mwamai wekubhitisa kuti panzi vakapirwa pambo yavo munhu wacho vane zvikutoitika futi saka zvanozobvuma here kutestimoni sezvandiri kuita zvisi kuita mwazukuru sakazoziva but vari panzi mazvona saka ndinoti vari kuvharwa kunzoku aiwa ngavandifone nhamba dzefoni dziripo powhatsapp vanotaura nevazukuru handitika vane matambudziko ngauye tivabatsire but chakazosvika pakuti mukweretesane mari zvakafamba sei akauya achiti
kumbirawo mari ndibatsirewo. Ndamubatsira. Saka ndamubatsira mari yakazonetsa kuuya kwayo. Yakatora nguva yakareba zvakaita sei? Yakatora nguva isati yauya. Yakatora nguva isina kumbouya mari yacho. Kuti maitofungidza kuti achada? Ndaitofunga kuti achada nemari yangu. Ndomamafunga kuti handinde kwasekuru? Ndovandafunga nditage ndiende kwasekuru nekuti mari mazuva ano irikurwadza kutsvaga. Kuti munhu angodya hazvibudi. Kana takakweretesa andofanira kudzoserana. Mari mune zvakanaka. Saka ndakangoti rega ndiende kwasekuru. But vanga vasingakutauriri dambudziko ravainaro kuti aini ndine dambudziko rakati rakati? Munhu akataura kuti ane dambudziko akaita 3 times 4 times kana 5 times. Pane zvimwe zvinongoti dambudziko racho rinotora kunetsa kuti iwe uzonzwisisawo nekuti unenge uchida mari kuishandisa. Ndamutaura navo vachitiwo makakwetedzana $200 asi hanzi makuda iri 400. Nekuti yagarisa mari yacho. Yagarisa. Saka anofanira kudzosera neinterest nekuti dai ndakaishandisa muridzi wayo dai yakaita sei yakandiberekerawo. But zvinova vari kuti vane 200. Saka 200 aite dai vaitawo kana 300 sara 100 zvinenge nani. Mozotaurana pamberi apo? Wotozotaurana kuti vanobhadhira sei. Yakasauya 100 modzoka futi kuna sekuru? Ndomodzoka kuna sekuru sezviroitai basi. Nekuti ndiye ndichida mari. Handiti. Zvino vati vane 200 sekuru vati regai ndipindire ndikuyananisei, munogamuchira here zvinenge zvichibva kuna sekuru? Ndinogamuchira sense ndo vakandiita kuti ndidaro, saka ndogamuchira ndiregedze kugamuchira nekuti sekuru ndo vanenge vataura. Handiti. Saka muchidzinge mabhabhanapo ushamwari hwenyu hunenge hwamira sei? Zvinenge zvakwaariye kuti achiroda kuramba achishamwaridzana neni here kana kuti kwete inini asi ndichida kushamwaridzana naye. Mubvunzo wakanangana neni kwete kwaari kuti imimi muchinge mabhabhanapo ushamwari hwenyu naye munenge wakamira sei? Ndoda kunzwa imimi muchitaura iye anozvipindura wake mubvunzo. Ndiye ndichida kumoti tiite ushamwari hwedu wamazuva ese since taikweretisana mari. Ndiye chida kuti tingoramba tichishamwaridzana but mari yange yaita nguva yareba isina kuuya. Saka zvanga zvandigumbura. Handiti. Vanzvasi, kana muchinge masunungurwa ushamwari hwenyu nemumwe wenyu unenge wakamira sei? Inini semataurira akuita iye kuti achandiregerera. Ndinotenda nemashoko ake noti ndandisina kutarisira kuti zvichazenge zvichizofamba sekudaro. Ndaifunga kuti achapfuma kundiregerera semunhu ndakamutadzira. Saka ndinotenda nemashoko ake kuti andiregererawo. Urwere hwemunyama mangu hukuwanikwa huchapera ndidzokewo kuva munhu zvandaiva. Saka ndinotenda nerudo rwake. Vazukuru vauya tipei tinzwi. Sekutaura kwandaita vakuregererana ini ndinosanganisa vanhu kuti vawirirane sekuwirirana kwavakuita izvezvi. Ndichabudisa $100 yangu yemudare kuti uyu mari yake isviko pa300 sezvanga akabudisa hake mari. Asi uyu muzukuru uyu nyakukweretawo akagara ndichamupa futi 2 weeks because inini mushonga ngaingafambire mahara. Mari kubhadhira kuti uyu akwanise kutambira mari tikwanise kusunungurawo ndichamupa 2 weeks asasvaga mari $100 achaya naye mudare ndichazokwanisa kuzomusunungura. Saka kuti muzomusunungura mutaura here kuti nhasi anodzokera achinorohwa futi? Naiwo nhasi acharohwa. $100 yemudare mushonga kuitira kuti vamwana vanenge vazodawo futi mushonga yokuzokwira kuenda kwandinochera zvinhu zvangu. Saka uyu ndichamusunungurawo and ndomba 2 weeks dzekutsvaga $100 achanaye muno mudare kuitira vamwe vanozouya vanenge vazoda mushonga yekuti asekuri ndinoita zvakaitozvezvi tozotsvaga mari yacho iyoyo. Ko ngatiti ashaya kuna sekuru mari haishayiki. Okay. Kuna sekuru hakuna chinoshayika mari yasekuru haishayikwe. Angatotengesa magumbezi nemapoto achiva $100.